Zirize. Zirize mulafarere. Muchi zita njo. Zita no Professor Murata. Professor Murata. Ndazwa kuti une mawa dzakawanda izvawakaita paCyclone. Chichakaitika. PaCyclone Idai ndanga ndiri one of my first respondents. PaCyclone Idai ndanga ndiri one of vanhu vakaita first kuresponda Cyclone Idai as my volunteers neRed Cross. So zvese izvi zvaitika ndakazopiwawo maawards anokwana kuita 3. First yacho ndine Jerusalem Humanitarian Award yandakapiwa naPresident. Then second is Henry Dunand Award yandakapiwa neRed Cross. Then third yacho is Volunteers Award 2020 ndakapiwa zvakare neRed Cross. Wangori form ani pakati paSecond? Ndakandiri form 4. Izvi ndizvawapedza A-level? Izvi ndakapedza A-level ndikaita 10 points. Ndikuudza kuti une challenge yekushaya mari yekuti uende kuuniversity. Challenge itoripo yekuti izvezvi ndakawana nzvimbo paAfrican University but mari yekuti ndikwanise kuenda kuchikoro yacho ndoyandisina. Pari kudiwa mari? Mari I think is around 2,000 kana per semester if I'm not mistaken. Ndakazopedza. Alright. Vanenge vachida kubata vanokufonera panhamba dzipi? Nhamba dzangu dzefoni is 0712771805. Kuuniversity vanoita program ichi? Accounting. Alright. Ngatidzokera kumashure mbichana patime yeCyclone. Pazvakatanga kuitika iwe wakanga uri kuti? Ndanga nditori mungango, ndanga ndiri student paChimanimani secondary school. Saka usiku weCyclone Idai ndanga nditori mumba ndakatorara. Ndichitomuka mangwana makuseni ndichiona zvanga zvaitika. I was pushed kutoti nditotanga kutobatsira because hapana help yanga iri around at that time. So we had to use my resources atanga tinawo as my volunteers. Sezvo ndanga ndine ruzivo about first aid. So it wasn't difficult for me kuti ndikwanise kutorapa macasualties, kubandeja, kutakura kuisa vanhu kumasafe places, zvisina kutotakura madiscovered bodies akati angachionekwa. So I hate to do that because ndaitoziva kuti hapana imwe help yazo yaita come from outside because tisitari mucommunity pachipanguva icho. Zvakasingatyisi? Kwandiri handina kumbotyiswa nazvo. Zvinhu zvakanga ndakangopushwa kuti nanhasi handitozivi kuti ndinokwanisa kuzviexplaina sei, but zvinhu zvakatongoitika naturally kuti handina kutya kwandakaita. Even at some point ndatombotakura misoro yanga isitombori the other part of the body, but handina pandakambotyiswa nazvo. Zvinhu zvakatongoitikawo naturally ndikatokwanisa kutozviita zvakadaro. Hazvina kuzokukanganisa here paeducation yakasangana? Izvo zvazvina kutikanganisa. Chinhu chakatondikanganisa paeducation yanga itori nyaya yemafees plus COVID. We spend most of the time tiri kumba, so ipapo I had my challenges zvokuti ndo zvakaita kuti mapoints angu atinge kudzikira because I was expecting something higher than that. Pane here kwakambotsvaga rubatsiro rwemari yekuti uende kuuniversity? So far hapana pandakatsvaga nekuti hapana kuna ndichiziva kuti ndokwanisa kutsvaga rubatsiro. Saka ndiri kutotsvaga rubatsiro vanokwanisa kundibatsira kuti ndiende kuuniversity. Dzokorera zita rako rizere zvakare nefone number yako kuti vanenge vachida kubatsira vabva vakufonera iwewe direct. Zita ndinonzi Professor Murata. Number dzefoni is 0712771805.